kupfuma ishungu man ndo stara chero janzi kupfuma ishungu azvingotangene kunaka man unotomboenda kujeri unotombonokugara kana vakuru venyika chaivo vakakugara saka hakuna kugadzirirwa mhuka man it's just for rehab maiziva yekungoti mukomana adzoke masenzi dzake abo man even though dzanga dziri nyaya maiziva because izvezvi unfortunately mukoma ethi ndofunga zviri kunzi Zimbabwe yese inenge chinzi Blot akasungirwa madrugs Blot akadai ndo patenda kuvunza baba kuti ori kunzi wakaonekwa une madrugs uona chi mukoma dai ndanga ndine madrugs I'm sure dai ndakasendenzwa dai ndakatongwa man ndanga ndisina madrugs man chaitika ndechekuti mukoma ethi mukukura ndaimboita zvechi zvemadrugs zvekudhakwa nematombo iwaya mutoriro and stuff ndaizviita nsandakura maiziva but zvakandibatsira futi kwainzi kunyura but kunyururwa maiziva mudara apapa it was a false allegation hazvisi zvechokwadi apa mukoma ndandisina chokwadi chakanaka apa ndisikunepa apa ndachanda ndinazvo ndanga ndisina man but ndinofungana ndine chikwereti chera kubhadhara but still ndakachibhadhara but situation yawakaona ikoko yevanhu vanoita zvemadrugs mawani alright message yangoda kupa kumayouths ukona kuti chii mudara ini mukanditarisa mukoma ndatoka kamukaradhi kandatsvindira kamukaradhi kasiri kamukawadhi futi kamudhara kamusaladhi kauya kuzosiya vanhu vari bagadi vakada kupinda vanongonzi it have been entered ndatopinda mudhara ndikuona kana matamai ndine rimwe dama rimwe rakaipa mudhara rekuti kudhama vachingoona dama ama one saka kumayutsika aisi secret magays let's stay away from drugs man inini mukona chi hapana chinhu chakakosha sefreedom mukoma man mageto itsakawanda mayouths sezvo ndainzi nini ndini onai futi pandiri nini hapana angade kugara 3 months akavharirwa man hapana anganakirwe naizvozvo man so munofana kuona by example kubva kwandiri man ndakaenda ndakagara 3 months mukoma man it was rehab man even though it was not easy zvairwadza man zvairwadza but zvakandiita sei zvakandibatsira so mageto youths please stay away from drugs because zviri kurwadza kuona mudhara kana kujeri kwacho 3/4 ejeri inyaya idzodzo dzemadrugs man so life yevanhu zveshuwa iri kufa iri kuparara zvaitaurwa napresident akusikunyepa ichokwadi so mageto youths stay away from drugs since maitawo chirombo rakanaka ndika rekuti kubuda kwangu kwandaitawo kana mamunonyota yemadrugs aya nechi ndakuchikupedzai nemarecords manje mune makuchisiya madrugs aya mobva mauya kumangoma mofana kuti we are addicted to Blot's music not to drugs stay on my station your station man Blot ari munofana kuti I'm addicted to Blot's music not my